Yo, what's up? Zviri sei guys, zviri sei? Sezvamunoziva mese kuti nhasi musi wa 1 September ndio musi watakataura kuti tichange tichitarisa malikes kuti vana vemalikes akawanda pachallenge yedu yomufanha wedu madvanjo andiva nani. Saka tavawana vanhu vedu vane malikes akawanda, number 1 nenumber 2 ndio yatinazvo. Saka number 1 iri kuwana 600 rands, number 2 iri kuwana 400 rand. Ndio zvatakawirirana, ndio zvatakaita. So da kutenda munhu wese akadai kuparticipata pachallenge iyi. Tichiti thank you so much. And pandoni vamwe vanhu vakundwa vasina kutombosvika malikes akawanda, but unyatsoona kuti vanhu havane potential uyezve vanotonyatsogona. Guys, keep it up, rambai makadaro, rambai muchiita zvamurungoita imimi, makanyanya maiziya. Then saka pa number 1 pedu kana totanga number 2. Number 2 yedu tine chisikana chedu chidafu ichi. Chakanyatsorova zvacho kadhansi kacho, vanhu vakachifarira vakachipawo malikes, saka chine 1.2 likes. Bo zvekuti ndiye number 2 wedu achawana 400. Saka please, kana I think ndinga mama wake kandisendera video, whoever kandisendera video iroro ndibate kwawakangondipira video iroro kuwhatsapp ikoko nesame number dzawakandipira idzodzo, so that ndinyazoziva zvesho kuti okay, video racho number 1 ndiro iri ndakaripiwa. Usazouya nedzimwe number, kwaya nedzimwe number hausi kupiwa mari. Same number dzawakandisendera nadzo video, nanhasi video iri richiripo. Saka ndo same number dzaunondisendera nadzo futi kuti haufa tobva tataura nawo tokupa sei mari yako. Then vakati number 1 vakomana vekuchitungwiza chitown massive yakatopinda late, yakazouya late, vanhu vangu kuti vafamba nebhora, but yakabva yaovertake iri pachi 2.5k followers. Ndokuenda kauko aiwa tinozvitenda guys. And macomments ipapo futanga achivasimbisa achiti varambe vakadaro. Vazhinji vanobva kuchitungwiza vanga vachisimbisa kuchitungwiza, vamwe vachiti aiwa Harare tagara tinoisimbisa, vamwe vakatanga kutoti aiwa panhu hatovabata sei. So please guys, ndibate kuinbox nesame number dzamakandiisira nadzo video iroro, chikupei mubayiro wenyu we600 rand. Then kune vamwe vese vakateerera vakanakirwawo nevapanha ava vada kungobatsirawo, because ini ndingopawo pandanga ndinapo padiki ipapo. Munokwanisa kungobatawo vapanhe vavo modi mungovapawo wamangofarirawo either pamavideos ese, because pane mavideos akawanda evanhu vakagona kuti nongongo ndakafarirawo ndingida kungomupawo something. Hazvirambidzwe. Tinokutendai guys nekusapota kwamakaita machallenges atakaita aya, nekusapota mufanha kwamakaita, nekufollowa madvanjo. Zvinhu zviri kuita, rambai makadaro, rambai mutsvaga music yake mutsimusecha. Ticharamba tichikuudzairai music yake, because handisi kumirira ipapo, ndicharamba ndichitraya nepandogona napo kuti music yake irambe ichipinda muvanhu. Guys, I thank you so much. I really appreciate your love and your support. Rambai makadaro, tichauya futi neimwe music yake, tichatraya kutsvaga mari iri nani yekuhwinisa vanhu. Maiziya zvofamba zvakanaka. Saka please, vandataura ava ndo number 1 number 2 yedu. Ndibatei kuwhatsapp kwangu nesame number dzamakandisendera nadzo mavideos, totaurana toona kuti mari yenyu yosvika sei ikoko. Tobatana handiti